Okay, so another question about the personal, not it's personal, but that change. A lot was said pamakaoneka ku ZITF. Ku ZITF munenge muriko ku Harare agricultural show muriko. The question is, why is Wicknell here? He doesn't even exhibit. Anakana company atinoziya atinoona, but aripo ku ZITF ariko. Remember what Mayor Coulthard said? Yes. You are here. Why are you here? Why are you always there? ZITF Harare agricultural show. Okay, first thing, ZITF. You're a businessman. I said someone stand here. Okay. Yeah. All right. ZITF. Everybody is invited as long as you have enough money to pay the gate or whatever, right? That's the first thing. Secondly, companies operate differently. My business model is different. I do my business with the government. Yes. Government in Zimbabwe, government of Kenya, government of Tanzania. Yes. So in my customer mainly are governments. If I'm doing any project, it's with the government. Saka andina need kune exhibitor pa trade fair ngeti ndikuchaga manga clients andoda kufamba ndichida kuti vandizive kuti ndinani. Saka zve exhibitor zvezvokwedisa hazviko. There is no need. Pandikada kuita stand yoda kuimpressa Fadzai Maera, I can put $1 million kuti stand yangu ive the best in the history. Ndosaka ndopedza kana maChina 1000 vanenge vari papo mumwe nemwe pachidyiwa masausage nechicken nebribe. I can afford to do that. What's the story? Fadzai Maera and Timbuktu. I think we'll talk about it. Okay. Yeah. Okay. So my business when you read it, but different. I don't have to go and exhibit. Okay. Yes, okay. I have to deliver. Once I deliver, then they see my capability and they give me more business. I don't have to go in a trade fair ndosvika ndoita stand pakona pa ndichita showcase kuti totengesa zvakati. Plus it's also business model yedu different. Atite zvinhu zvimwe chete. Pakanzi paridiwa matemba toti muda mangani totora rugoni tiri matemba tori supply panza. Mangwana kozi mudiwa makwari stores tonoatsvaga kwari toti so 10% magapedu pamusoro 5% toya to supply. Saka uno exhibitor which IMC Communications said, do you want us to exhibit that? It's up to you. Do you have the budget? The budget is 150,000. Ini ndishine basa rekuti kumaso nditengera vanhu dzimba nditi saka budget yangu yakawanda excess money ndoda kuendesa zvangu nezvinhu zvekuchechi. Fantastic. Pane kuti ndiswede zvine exhibitor business ra ndinoda kutsvaga ndiri chimwe. Why are you always with the president? Why you panoenda president munongotera munowanika muripo? Why? Well, you're not a politician. I'm not a politician, but you're always with the president. Indeed. Sakafanira kuti the last weekend we were at Pre-Cape Farm. Takangonzwa vachiti vane vane meeting vari kuto visit. Then ndivanaenda mwana anongwadamoka ndikati nanchikumbira wange ndiripo ndine munotoda zvino ndindoda malights kana ndikuda kapicture baba chifamba nemapresident iwe kana vazukuru sekuru wenyaya vanga vakaipa. No, you are not invited. It's head of state. But handimati haisi official visit saka ndanchikumbira kuti ndinge ndiripo zvikanzi no vanatogwadamo kutokumbirisa zozanzi okay fine unouya saka ndindotokumbira same nekuti trade fair ndaida kuuyo but ndindotokumbira kutoti please by all means because ndaida kunge ndichionekwoka pamalights okay. Yeah. We are not invited. Ndimunoda kuenda. Aiwa ndindoda kuenda ndochokwadi. Yes. Ukama wenyine ma VP uri sei? Ma VP Vice President Chiwenga ndi baba wedu. Vamunangagwa ndi baba wedu. Wamahadi ndi sekuru wangu through kwa amai. So wamahadi ndi mningina wa John Komwana amai wa my sisters. Saka ndopa ndoti ndi sekuru. Wamahadi I think wakatomboya tichienda over mabazi islanders or something. Islanders, I remember that. Same na Chiwenga ndi baba wedu. We love him kupati. I'll give you an example when he had his wedding. When he had his wedding, takatofonerwa ne someone from his office wachiti tikuda ma Rolls Royce. Okay. Ese ma Rolls Royce. Saka ndinana baba wenyu respect them zvekudaro. Yes. Fantastic. Katonzi we are going to pay. We have a budget to pay for those Rolls Royces. Give us your charges because my Chiwenga vati she wants to be in a Rolls Royce on a special day. So we are going to pay you. Give us your hourly rate. Ndikati please tell the vice president that he is my father. Come on. He is the vice president of the Republic of Zimbabwe. Yes. And the vice president of ZANU-PF. So he is not going to pay a cent for my cars, and he can have them for as many days as he wants. In Nosara angu ndichifamba netsoka
ndakavapa dzese mota ndane mota 6 mamaybank machi ndakatosara ndiri muchipickup handina kuvati mota idzi munodzitora Saturday kuseni musi wemuchato. Ndakati aiwa garai madzitora Wednesday kuitira kuti dzichiklinwa ende vesecurity vakada kumbodzicheka kuti mota dzakachena here ende madrivers enyu vadzidze kudzidriva because obvious hamubvumidzwe kudrivwa pakatouya masoja akauya kumba kwangu nemadrivers avo ndikatovaratidza one by one iyi giya riri apa iyi handbrake iri apa iyi dai vabva vatora dzese ndikatosara ndiri mutsoka. Saka ungarambe ndikati ndibaba wangu ungarambe nchidaro pamuchato wavo ndikatosumukawo ndikapuhwa microphone ndikati nemukono wangu we$50,000 US ndokutendai baba ndafara marora mandaisa 50,000. Saka ungati havasi baba wangu. Saka usateerere zvepainternet kunzi hey VP Chiwenga hates me. He does not hate me. He does, and I love him the same way. The same way I love Vamhadi, the same way I love President Mnangagwa, because kuZANU-PF vakabatana. Zvamunoona painternet hasi zvirizvo. Uka Vice President Chiwenga wakapinda Mnangagwa chimwati, they share the same cup, they love each other, they are one family. Wakagara muoffice ma president. One time secretary about VP Chiwenga wasvika panatonzi General Chiwenga is here, get out of my office. Because he loves and respect. That respect, yeah. Yes. Kuti kokanyakana naye nako tinozokanzwa mumwe musi because VP havazogara panze. Iwe wakagara muno musina zvakutaura uchingotaura zvisina mutaro. Kera musoro wako buda muno. Watodzingwa imo mugospel. So they are one close family, but internet tries to divide them and say ninga wirirana ninge hey kune faction ninge hey ninga There's nothing like that. Oh, that is lies. Hakuna zvinhu zvakadaro hazviko kumusangano wedu. Hatisati takambozvionesa. Ukavaona vari vese kana panga pa political kana chi. Plus body language should tell. Even at the airport, have you seen how he speaks to VP Chiwenga? Yes. Vantanga vachahagana, you know, it's like vacharona ma high five. They are very close. Atosvikuti uti muchingona muromo takafuna mushe uzvobata saka kukasara munhu kuno kuri right kuno